Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kunani? Mukumuza YaSirivhiya kutapo. Nyaya ya kutaura mukuinzwa ere. Saka uda utaita sena iwe YaSirivhiya taura neni? YaSirivhiya. Apinde mumba. Akapinda mumba. Achagara zvakanaka. Saka iwewe apa kuzomurwarisa njere uda utaite sei? Kumurwarisa njere anopinda mumba here. Nani? Achazobatsirwa kuti anogara mumba. Iwe. YaSirivhiya ndokuona wawena. Ndame hapo. Huyo. Saka tite sei. Aunyale. Sunungula homo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sadaqallah Muhammad. Achapola. Mbilanji. Sagulani mwana. Ndimadziwa kuti mumalankula. Munadala ndine lankula mdzanja la mwana wanga. Amene ali ndi bambo kapena chiseka. Kapena chiwonekero cha maso. Ndiri kulankula kuti mphepo yachoka kwa YaSirivhiya ibwerere. Swadaka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Rahmanirrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Bwerera choka hapa. Ndi mwana wa Achapola sopano. Ali kulankula ndi kulamulira. Sadaqallahu Muhammad. Mpepo richi. Anonziani? Anonziani msikano mkadzuri? Pretty. Ani? Pretty. Pretty? Pretty? Ne. Kanjani? Chichanesa? Abantu kunesa? Sure. Naye mubvunzewo pamwe ndikunyera. Iwe. Will sexist. Chichanesa. What is your? When ndiye radzoka. Ndiye adzoka. Angali kupi? Chishamiso ere kana kuti kufungidzira? Chishamiso chandinogona pana. Chishamiso sekuru. Maiti ari kurova vanhu? Nokupwanya zvinhu zvese. Apwanya zvinhu zvanhu? Zvamama. Musamutsamwire. Anditi mati mimi haasi kugarika aita wese asvika mudare. Ndapinda PaSekuru. Mudonotora mafoto naye. Nditi vanhu vaone kuti ndinonzi Achapola. Yakwana polichi. Achapola. Sibuda don sumuka don msika. Moko ya mundi tole bikichi. Munhu wanga achipinda kuti achituka. Akuya ndiye. Ndiye. Ndiwe. Ndiwe mwana walipo. Ndikitenga ndokutoka nokadzi. Waita basa rekutuka. Tinyana zimwe. Ndiye murwere ametora anorwara anopenga. Uyu. Anopenga ere. Anopenga ere. Anopenga ere. Ya, pintu.
Uyu munhu uka Ndiye here. Hai ndaramba kuenda kwari. Handizvauta tikanyara. Angachituka wa. Ababa. Vari padhuze. Mamusungirira apa chi? Aida pane bhurumu kwekwe. Naiwe. Anzi wairwa vanhu kai. Tatosvikawo Inzwa ka vanhu vesanzwa wairwa vanhu. Tatozotsvaga tavo. Tatipeta tati. Maybe the girl tenge nambofamba naye ndinyatso kunzwisisa. Andisi kuziwa. Anzani. Anzani. Anonzi previous. Namanya kapaindika tsiko kanditi manja unotsvaga mushonga unotora mushonga kuti ndazobuda kandikaenda kapaini. Bota pamatinzo. Ipo paina tomumhani kandikanotsvaga mushonga. Bhokozika pakatoipa. Tatoona kuti pakashata. Saka idena vanhu kai uchinyepera naiyo pirifi. Achishaudha vanhu. Watuka vanhu ka inzwa unzu. Saka neta anzwa apedza midziyo yamai wako. Saka ndimbomira. Wakarova here pirifi. Sana. Mambomona wemini. Iyeyu. Taushaudha vanhu zisingaiti. Sure. Shaudha vanhu kudaro zvakadaro. Apiri ndiwe umatala kuti anzi pane mukadzi asiri kuita musha. Tatozomhanya apa mafoni apa kuti ora chiptaura imofunda andinaye ambopindura kuti anzwe kuti chichaitika. Chicha chichitika zvakatanga sekwe kupenga kuchita kutenderera njere. Waizvizivawo? Nokuti wasvika uchituka vanhu panopo ka. Uchishaudha vanhu zvisingaite panapa vanhu uchipopotera vanhu uchirova vanhu. Anzi ari kudikana kuti aroorwe. Vatete vari kuda mari dzavo. Akadya pfuma yakawanda yamai wake. Amen. Sekuru ndimi mazosvika nenawe uchiona musikana une zvakusunzwa kwamaita nevanhu vese ndozvaanga achiita musati masvika. Asi nhasi masvika ndiri kuona abengenuka. Zviri kufamba sei? Alhamdulillah. Chishamiswa kwandiri. Mofu. Ndasvika musikana achirwara. Anga achipenga. Zvakaoma. Anga achipenga chaizvo. Anga achitoramba kaiye. Zvanaka mai vachega vauya vanyatsotaura mapengero anga iye manje anga akutoramba asi kutoziva. Apa uziva kuti uri kupi? Ini unondizivawo. Ini ndinonzi Achapola. Wakambondiona? Zvakaoma. Ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vakuchengeta. Previous. Anzi pane nhau nerondo dziri mukati medzinza. Uri kufanira kuti vanhu vadye pfuma vari urorwe. Asi unoenda kubhawa. Unoita nezvei? Murume wako ari kumba. Pari kudiwa mali yeuroro kapa. Inoenda sei? Saka inofanira kubviswa nemurume wako. Akaroora here murume wako? Ndoda kuti ageze. Ndoda kuti ugeze previous. Hanza kuti unogeza mushonga. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tatozobuda akanda kunotsvaka ndafonerwa hapo kuti manyai. Kufungidzira kutaura nhoroondo unondimanikiza kuti sekuru Achapola ndiudzei kuti kumusha kwedu kwakamira sei urombwa uri kumusha kwedu ine basa nawe ite nawo basa rei ndine basa nei nawo uroyi wenyu ndingandinetse uyu musikana wangu atatotsvaga tambo. Akaisa makumbo mudenga kana kuona kuti handina kupfeka ndiri munhu womukati. Ai. Tambo yangeri yake iyo yesekuru.
Tati Sekuru kunonoka kuya pana pambavu. Rega ndinonoke. Mumborowa ombichana mukuzogutsikana Sekuru kana vachirapa vari kurapa vanhu. Alhamdulillah. Hayi basi. Andiwazodzika mukadzi wangu kamoti akukurowa imi kuchai. Wangati shaudwa zvitupa. Kurapa. Yo. Rega ndatendera naye. Andinonoa. So. Whoa. Chimfaya jigato. Naune norondo dzakawanda Achapola azitsvake. So mari yedu yematare $100. Ndio mari yematare. Mofu maudza. Andandisanda vatauri. So kurapa munhu akunetsi asi kunorwadza nokuti amukuziva. Chinonzi mudzimu vazhinji vanobvunza kuti mudzimu chii. Chipo chiri pamudzimu hachisi panyama. Iyi idzidziso amai amapiwa pamwana. Hama yamaudzwa haisi yangu ndeyenyu. Andina kuprofita maudzwa zviri kubva paari. Nemhosva dzacho dziri paari madzuudzwa imini. Mukabva maudzwa kuti pane mhosva yekuti hatina chatiri kuwana. Ndimere mukuda pfuma iri kutauriwa pamwe ndiwe kaiwe. Iwewe waona dzidzo kubva nhasi. Ukarega kuroorwa iyi mhosva iyi. Iri mudzidzi. Uchasungirira menyu ari ariko. Saka mhosva iri kunongedzwa pamunoidi. Ko kana pachinzi pakudiwa chekuti chibatike. Iwe une murume? Kwa iwe uyu? Ndiane murume? Apa kwake nyari kupi pari kurwara mudzimai? Kutorerwa chi? Kutorerwa kuzi mwana wako. Makanzi mukuziva zvinoitika padzidza renyu saka rapisai mega. Saka makaita sei mapiwa mwana wenyu kuti rapisai? Kondoherereka Sekuru zvandazodzwa pano. Ndatambudzwa maprofita ese kuti tsvai chabuda wota. Mafamba maprofita manga? Mai akawanda. Kupi kokoko? Kwamuri kwacho ndekupi? Kuchitungwisa. Kuchitungwisa. Kuchitungwisa ndokune maprofita makuru kwa. Saka urwere wese vanhu aiuona. Ndati vanhu nharaunda kwamugera akatoonera urwere zvauri. Vanoona. Saka kuti muye kuno kumaudzwa nani? Taudzwa nomwe munhu wakabva kuno vati director kumbira hanzvadzi yangu nendiperekedzewo nemota yako. Otisiya uko kurodhuku kwafamba naye. Sekuru ita izvi zvangu unerwa. Alright. Ini ndapedza nemi. Alifana kugezeswa udya mishonga yake kusvika mazuva anosvika 12 days achidya mishonga yokuti mweya usamubata achizora mafuta. Ndamubatisa ropa here? Kwete Sekuru. Ndamukuzoreka miri wese kana ndazora maoko chete. Maoko musoro wake nekuhope kwake basi. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anorapa handisirini. Mwari vari kumusoro kudenga ndo vanorapa. Inini handakangosusukidzwa kuti ndiite matare. Mukaona chinzi Sekuru havapo hazvirevi kuti ndakagara ndiri kumatare. Ndiri kurwa mune matare anonesa. Nyaya dziri apa madzinzwisisa. Ini chizesu chinondinesa. Asi muchazondiyeuchidzawo kana ndapengenuka kuti ndizive kuti pari kudada riripi. Swanaka. Alhamdulillah rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahu akbar wallahu akbar sadaqallahu Muhammad. Achapola bila jabiriyo chojika sokoni tipepa sadaqallahu. Jazakala rabbi gufirili wali jannati. Allahumma
iyyaka na'budu ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim sadaqallah jazaka rabbi ghfirli wa li jannati sadaqallah alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim tegade kali sapwe mof tegade kali sapwe buteke mtanda ngozi tegade maji. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.